Ah, senzeni. Ndipo senzeni. Ko uri kuinda kuchena kudai? Uri kutamirani? Ibvudzi rako ere? Utamirani wakaita taki. Ah, kana zvangu ndiri kutoenda pamashops apa pachirashavana. Ah. Ndingoti ndikanoita hwani zvangu pachirashavana apa. Pane watakaigwa kuchikoro. Maraigwei zvekuchikoro? Nechitupa remi. Chitupa. Chitupa chaichacho chokurejista chiya. Chokurejistisa kubhoda. Ndakarasha chitupa, ndina chitupa. Chitomanyai mangwana kutauni. Manya kupi? Kutauni musati mavingwa. Ndinde kutauni? Kundotora musati mavingwa. Kuna vari. Handina kando zvachitota ndigare ndisina kuchitupa ndibvunza ndingaita kutauni. Ndikuudze izvi. Vanhu vekwarejistra. Vanotoresa zvitupa vaya. Vari kufamba kumasenda ose vachipa vanhu zvitupa mahara. Masenda chichonzi senda. Vamsawane prosika mswate September. Kama registra kubota manje kumsana kuungana chikoro ini. Oh, kana chero pa chikoro pedapa. Kusenda koga vanenge varipo kubvamsawane April ka 30 September mpuwa zvitupa zvemahara. Amaka mnyado kuri bhazi na machini. Saka ndikwire bhazi iniwo wachiya kuno. Saka ungati amchada inhanzi town. Andichatoendi. Kunanzva town. Town ndene basa ri. Senzeni ready. Ndibhochi ready chani chocho. Uchangwisa. Chinenzisa Dzakawandisa. Dana machesu. Dana machesu ndinotenga madhara nezvibhodhosi. Nechitupa ere? Chitupa ndinacho. Komana ya. Uya asati ndatoresa. Ndatotsvaka mari pamasviko pachaunapo. Tega 25 mari yacho inyamamda mpa yebhazi. Ukupa mari yebhazi nini? Uchiitse. Mari yacho nokuti vanhu zvitupa vari kutouya kumasenda kwose vachipa vanhu zvitupa mahara. Vamsawane kusvika 30. Zvakoti zvichokwadi senzeni? Tadziudzawo kuchikoro isu vana kuchikoro vakatiudza. Tiudze vanhu kuti munhu osakakwanisa 16 years ari kupuwa chitupa mahara. Vamsawane kusvika 30 September vari kufamba vachiuya kumasenda. Wati senzeni. Mukadhola vanokubatirana. Alright, tichakutsvagi. Idzi dzoita kunge hadzigari vazizi. Yakofanana nezvezei. Pose vanongobuda unokosangana unoita nezvese. Chaita vajiri imi. Ndimatadza ndinovaita. Une chitupa? Handine. Una chitupa? Tokasika yenyu kutondotora chitupa zvisati zvashata. Zvoshata rini? Totsvakai mari yebhazi mindokuta mutora chitupa. Handina mari. Kubva musi wa1 April kusvika musi wa30 September vanhu vekwarejistra vandouya kumasenda vachipa vanhu vose zvitupa mahara. Muchado kuri bhazi ndamasviko. Ndokwirai bhazi muna kana kuzorega kunhanza tamu. Senzeni zvawandora zviwana kupisha. Tazviudziwa kuchikoro isu. Senzeni ka. Zvako zvine handitombozviteedzeri. Ndotorevesa kudai Bhaibhiri. Senzeni. Bhaibhiri. Asi mutaura wati Bhaibhiri no. Vacho nochitombotara chokwadi asi. Ndamubvunza vana Lincoln uko kwamundonyepa kwaswana. Ndobona kai. Tatodzidza tose. Senzeni naLincoln. Uya wairota Lincoln. Kwai ukakwanisa 16 years unongopuwa chitupa mahara. Kana wakakwanisa 18 years wotorejista kubhoda. Makakwanisa ere? Ndakakwanisa. Iyo ndikafamba ndakakwanisa. Ndakavhoterani. Kwewe unovhoterani. Aiwe. Ndandozviziva wanodai. Ko iwe unovhotera papi? Ndiudze ka Senzeni.